gore rino akudyiwe rinopisa muri yeZimbabwe kwazuvai ndadzoka zvekare ndine nyaya imwe yandiri kuona panapa nyaya iri kutanga kujambwa nemaZimbabweans inyaya yemaprofita pane muprofita anoitwa Prophet Ian Ndlovu weku anobva side kuna Nabulawayo anozivikanwa nekuprofita zvinhu kazhinji zvichiwanzobudirira vanomuziva ndomatauriro avanenge vachizviita saka panapa pane prophets yaakaisa achiprofita achitaura kuti ngatinamatire Zimbabwe nekuti maleaders kunyanya vachashekwa zvakanyanyisa zvisati zvakamboonekwa munyika saka maleaders vachashekwa kana vashekwa vanhu nje vari munyika vachashekwa zvakare nekuti maleaders kana vachinge vashekwa munhu wese anobva aita se anobva ashekwa no kune mamwe maprofits ove kuti vakazombotraya kuda no hotspot kuva vachinoitanga dairirana neprofesi yo we understand mashandira ndo maprofesi emuZimbabwe vanenge vachitoziva kuti nhingi ndiye anonyatsoprofita saka vamwe vese vanozongotedzera so that nyaya yowedzera kukora muto but anenge atanga nayo kazhinji kacho ndo watinobva tangonotarisa kuti ndiani saka ndoko inenge yakatangira takazoona zvekare prophet weku UFIC Prophet Emmanuel Makandiwa vakabudawo vachitaura I don't know kuti tingaiti confirmation or something but vatara kuti Zimbabwe ichashekeka but not vana vaMwari havasi kuzoshekeka ndo mamwe mashoko avakabuda vachitaura saka nyaya iri panapa ndekudai so pane vamwe vakazotanga kutaurawo vachiti Zimbabwe inogona kuitika hondo chaiyo ndo mamwe mashoko aitaurwa nevanhu kunogona kuitika hondo zvakawanda vanhu vanenge vachingona nemaconspiracies matheories vamwe vakamboti kuri kuda kuitika munoziva nyaya dzizhinji dzine dzichingotaurwa dzematongerwo enyika hadzisi nyaya dzekuti dzinongoperera ipapo dzinotongotanga kuramba dzichimonhanira dzichienda asi inini ndine nyaya yandakaongorora ndikaona pamusoro penyaya iyo kuti maZimbabweans vakaneta havachatye chinhu chinonzi prophecy havachatye chinhu chinonzi maprofita even though zvazvo vamwe vachinzi vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti uyu anorwara ndo zviri kuitika nemaZimbabweans iko zvinezvi vari kutoita kudherera nekuti I don't know inyaya yekuti pakaitika COVID-19 papa muZimbabwe before COVID-19 maprofets emuZimbabwe vaizivikanwa nekutoita zvinhu vachiti ndingari kudai so ndingari kuporesa vanhu vamwe vakatombotaura mushonga wokurapa AIDS chaiyo vakazonzi apa munenge maenderera kunyanya kujairira vanhu vamwe vakatazodai saka pakatika COVID-19 chirwere chekuti chakatouraya vamwe vanhu vaitoenda kumachurches iwayo acho vakatoti papa kunzi saka imimi kana muri kuti munonamatira vanhu vachipora chinamatirai vanhu vapore muzvirwere zvavari kusangana nazvo izvi chakaita COVID-19 haifanira kupinda munyika yakaita seZimbabwe nemaprofits akadai ndo imwe nyaya yaiitika nekuti pakazoonekwa nyika yakutoitwa lockdown kureva kuti papashayikwa solution nyika yanga yakundikana kubva ipapo maZimbabweans havachaone chinhu chinonzi prophet kumberi kwavo saka ndiri kuona paprofesi iyoyo yakabudiswa navaIan Ndlovu vanhu vari kuita kujamuka vachicriticiza zvekupenga zvekudenderera wokutanga ari kuda kuti this is one of the reasons why Zimbabwe is not going forward as a country. You can't rely on beliefs and prophets. You have to get your hands dirty and do work for you to succeed in anything. Anzi Zimbabwe chinoita kuti tisabudire, we all know that. Unotoenda kuchechi ndina material zvangu zvifambe chero arotsvaga basa ndina material ndikutsvaga basa saka ndopatonzi hey guys munenge maakuzvinyanya maZimbabweans saka ndizvo zvinoita kuti zvisabudirire saka in short ari kungoti chinhu chaita kuti nyika isenderere kumberi maprofits but in I don't know munhu ari kutaura izvo ina asi ndikudaro because vamwe vanhu vanogona kunge vachienda kucheche zvichitoshanda ana zvinonamatirwa zvichitoshanda nditi even though tichiziva kuti mazuva adarika pane imwe nyaya yakambotenderera zvinzi maZimbabweans muri poor because munoenda kuchechi neSunday muchiti Sunday hakushandwe saka nyika yenyu zvinoramba zvingori pasi hamuchakoshese kuita se kushanda everyday saka munenge muchitohafura mazuva ekuita se ekushanda panyika mumwe waitaura nyaya yacho ndiri kuzosangana nemumwe ari kubuda ari kukomenta ari kuti Zimbabwe has been shaking since 2017 and its leadership shaking from Mugabe coup to rise of Chamisa, the death of ZANU generals and how to the 23rd mantra is guesswork. Ndo mamwe mashoko ari kubuda panapa kunzi mangofemberawo zvenyimi
because nyika yagara iri kutosheka kubva kumazuva ava mugabe kusvika pari nhasi. Saka hapana chinyowani paprofesi yenyu, ndo mashoko mamwe ari kutaurwa. Mwari kuti this guy is not saying anything honestly, ndo mumwewo zvaari kutaura kuti hapana chataurwa apa. I don't know kuti vanga vachida kunyatsonzwisisa chii, because pakapataurwa apa pari kunzi Zimbabwe is going to shake. My-intercessors, let's pray for Zimbabwe, ndo zvanga zviri kutaurwa nyaya yacho, but vanotaura kuti ndizvo zvakunyeba, ndo nyaya iri panapa. Mwari kuti I think this delineated in Zim, so many prophets analyze and mediums because it's rubbish. He was preaching on the 7th. Which month did anyone feel the shaking on the 24th as prophesied? Because prophecy yakaprofitwa musi wa 7 August ndopa yakabuda achitaura kuti saka so it's 7 August, let's pray kuzosvika pani ngiri panopera 2 weeks teta ningirikina teta tokunda ipapo. Saka ndopari kuzonzi prophecy iyoyo haina kubudikira, haina kuzoita come to pass. maZimbabweans vanhu vekuti vakatosvika pachikamu chekuti vada kubheliva vaona saThomas vakaudzwa hondo vada kutoti iitike kuti vabvume kuti munhu akaprofita. At the end of the day futi vozodzoka kuti but kokundiswa kuti kukangoona kuona profita usingakundise vanhu sei. Ndo maZimbabweans zvavari. I don't know kuti kapfungwa ikako nekamoyo ikako kakazobva nekupi. Mwari kuti vamwe maprofita vachimuka usiku shuwa vakatiza nyika nako kungoti sheken ikoko aiwa hazvina kanazvo zvareva zvagaugwa ipapa. Gods of Zimbabwe, God allows to be shaken. Ndo kudii ikoko baba vachazoita tivatsvage tivaudze nyaya yavo. Vakomanaka vanhu havana kubatwa nenyu zvakanaka nenyu. Since 2016 pandakatanga kumutera no single miss mumwe wataura kuti kubva pandakatanga kufollowa this guy haana paakambopotsa prophecy. Saka vanhuwo vanenge vachitaura zvekuita zvekuti vanhu vamwe vari kutyidzirana, vamwe vari kunyaza kuti musamukriticize because haapotse. Ndo nyaya imwe iri panapa. Mwari kuti it's true, we can't wait to have new leadership. Mumwe watoti ngaisheke, ndo nyaya iri panapa. Hanzi shake yacho ngaiitwe ameno chigubhu chamasesere, ndo imwe nyaya iri panapa. Mwari kuti prophets, how is he a prophet law? Right, pakashata. Men said a war a lot of nothing. Hapana chavakataura zvavo ipapo prophecy iyoyo. You wasted our taxes muchienda kuchikoro for free. We have weekly prophecies that haven't changed our situation. What I don't blame Ian. I have a problem with followers of his prophecies. Mumwe wakutaura kuti iye handa problem naye asi ndine dambudziko nevanomutera nekuti ndovanenge vachimutunhidza. Ndo nyaya iri panapa yandikona like zvandambotaura kuti vanhu havachatombonzwisise chinonzi maprophets. Vanhu vakutodherera. That's Zimbabwe for you. Iwona prophet wako makutobatanidzirwa. Ndo nyaya inenge iri panapa. Mwari kuti iwo lies, this guy is ZANU-PF guy. Nothing important here. It's just creating curiosity. Hanzi hapana kana zvimboripo. Ngoda ngoti vanhu vangoramba vanida kunzwisisa kuti chiri kuitika. Vanhu vangoramba vari curious kuda kuziva kuti chinoitika, but chekutaurwa chacho hapana. Zimbabwe is already shaking. Ndo mumwe zvaari kutaura. It has been shaking since 2001. Maybe the shaken past, I missed it. Zvakaoma vedwe, ndo zviri kuitika, ndo masituation, ndo zviri kutaurwa nevazhinjiwo vari kurambira nazvo. Like zvandambotaurawo kuti vanhu havachasvike maprophets. What the prophet is talking about 7th and 24th of which month? It was August. Vanhu vose vari kuti why zvisina kuitika. Ndo Zimbabwe for you. Mwari kuti the prophecies should not be announced. Look at how the brigadiers are being wiped out. They bring panicking in 2014. TB Joshua prophesied about the 2017 coup. He refused even to name the country to protect people. It's reckless to do so. I still remember nichiterera uya anotwa Apostle T.F. Chiwenga achitaura kuti this guy is a coward because iye kana ari munhu waMwari chachaika kana akapuwa prophecy ngaatobuda pachena kuti ningi uchadai finish and clear. Kuti prophecy kugesa kuti maybe zvichadai zvichazonaka chichi asi kunyazotaura madetails chacho zvinonzwisika kuti pachatika chakati nechakati so that kana pari kudiwa kundiso vanhu votanga wokuita se kumuona serious. Ndo imwe nyaya zvakare yandiri kuongorora zvakare yandiri kuona panapa iri kunetsa. Mwari kuti mozoteererawo pandinotaura changu chiprofita pane vatiri kuona vachiona 7 years chete vobviswa mabvisirwo avaitawo vamwe. Pakashata vakomana. Mwari kuti
That's why poverty will never end in Africa. Too much superstitions and belief in these charlatans. Until we start doing the actual work, we will always be poor. The Israelites themselves had to get to work. They are at war right now, fighting for their security. Israelites saka mimi Zimbabweans kanganwa about what this guy is why our country is poor and struggling. We have the yoke of colonial region and cultural values. We spend our time worshipping our colonizer God instead of looking for pragmatic solutions to our predicament. I don't know, what do you think about this issue? What do you think? What's your take on that one? Tell me in the comment section. You say this comment. Shaken my foot. Shaken means almost anything can happen. Being a verb is possible, so that when anything happens, claim to be the one he foretold. What would remember the secret service of any nation? Yes, its agent is all sector, be region, financial, wealth, banking, sports, witchcraft, and voodoo, etc. So Ian is an agent who is responsible to soften people using the word of God, like what Chamisa is doing. You know, after patterns vanana Chamisa kushandisa shoko na Mwari kuti vanhu vaiteka kuita softers munyika, because vanhu vakafunga anything vanobva the country is going to be shaken. Saka vanobva vatati kuzosheka kwenyika yese, you know, ndo imwe nyaya iripo. But shaken kuita seko. This is a big difference between science and false prophets. 2 + 2 = 4. Science is clear what the yet is going to be shaken. Wonder why Chamisa continue to sell the God is in it dream and sheep still believe it. You know, people are very angry in Zimbabwe right now. Anything that's Zimbabwe for you. There is no one prophet of this came to function. Another useless and false prophet. You think Zambia for sure will be moved by such voodoo statements? There is no one prophet of this that came to fruitful. Another useless and fake prophet. Makuda kuita sevapfana vezimdeli manje. He lied before elections about events that would happen afterwards, which would see Chamisa being elevated to president. Besides the lies, some of his prophecies are taken from our timelines and presented to the congregation a week later. Pakashata. Amen. I didn't know Zimbabweans. Zimbabwe is a total. I think I have Rama change in Zimbabwe. Zimbabwe to the extent that I can crusade them between my church and church because when I was attending it's a slow degree. Zimbabwe. Often zero captain church of Dark. I don't know to Chagawan because Zimbabwe the returns. So cause people are tired. Nekunyaya yekuzwa zvinhu zvakawanda kuchikizirwa kuti sei avachazviteereri kana kuzvinzwisisa izvozvo. Anyway, muri Zimbabwe ndingodarika nepanapa ndichikuzivisai zvimwe zvezvinhu zviri kuitika zvinenge zvichitaurika mumastreets zviri kutenderera nyaya yechiprofita chicho chiya chakanetsa vanhu vazhinji makachiona. I know a lot of people will be asking kuti saka tikumbura kuona that clip again. I will give you the link ndicharisa in the description box. Once you like my video unoroona ririmo mu description box ndakatoisa link racho ubva unoona the prophecy yacho yatiri kutaura nezvayo. For many reasons andikwanisa kunge ndichiplaya panapa since ndisinawo marights ekuindiplay. Unoziva kuti vanhu vanonetsa ukangoisa kavidhio kake anenge autoya kutowana pekukubatira ipapo autokona kunge wamuataka unongoziva nyaya dzemacopyrights dzakambonetsa dzese. Saka we always avoid zvinhu zvakaita seizvozvo. But anyway, muri Zimbabwe ndingodarika nepanapa muri kuonawo sei nyaya yeprofesi yakataurwa na Dr. Ian Groove iri kunzi Zimbabwe is going to be shaken.
What do you think? Tell me in the comment section. Ndakamirira nhasi, today I'm in a good mood yekupindura everyone. Saka uri kuona uzinye.